Vadikani tasvika muchikamu chechina tiri muchirongwa maisamba show. Kune vamwe vasingagone kukumbira ruregerero ikoko. Iwewe unogona kukumbira ruregerero here? Ini ndinogona kukumbira here? Nekuti dzimwe nguva kana tasangana nenyaya dzakabata kudai tinofunga vamwe. Zvatambenge tisiri pamhepo, panga patotanga imwe nyaya zvakare kuti vamwe vanonyepa kunyepera kugadziridza nyaya kuti vawane makumbiriro ruregerero. Kuzvino kana munyepa movaka nyaya isiri iyo mochikumbira ruregerero, zvarapei? Ndo zvino zvakanakireiko zvinhu zvakadai? Maigondongwe. Nyaya muri kutaura kudzimba uko kune nyaya. Tanga tichibata zvedu nyaya yekuregererana, tiri kumbotaura kuti nhingi wangu wekuko nekuko uyu ari mutsoro mako, anorara mutsoro mako, murume wako, mudzimai wako, vanhu ivavo vane nyaya. Vakatakwanisa kubudirana pachena nepamusana pe hameno kuti chirungu tingachito stubbornness. Undinga hwekuti handisi kuzokumbira ruregerero, angatosarudza kunyepa mbichana kuti zviite kunge zvanga zvakangodaro, asi kumashure kana kuti kutsi kwesadza uchinyatsoziva kuti pane zvandanga ndaita. Izvozvo ndozviri kuzoita kuti dzimwe mhuri vangopedzisira kungogara asi pasisina rudo chairwo nekuti kutrustana kunenge kwapera. Unoona muhomwe memunhu muine marisiti anoratidza kuti takabhuka for 4 days kumune imwe hotera. Ini ndaichiziva kuti motikari yange yakafira kwakati, mapatsi akazononoka kuuya asi akazouya zvawo. Kuti achitsanangura kuti marisiti akapinda sei mubhatye, wotadza kuzviziva kuti akapinda sei. Kukwidibirwa maichisamba, kukwidibirwa kunge ridhi pamusoro pepoto. Izvozvo manje ndozvisina kunaka. Saka kuregererana ngakutange kwagonekwa mudzimba medu. Ngakugonekwe mudzimba medu. Kana tazvigona izvozvo, kunyange kumwana wako unogona kuzokumbira ruregerero. Kana vari mumabasa, zvinokodzera wani, zvakanaka wani kuti maneja anonokumbira kumushandi kuti paya ndakakupomera mhosva kuti wakabuda nemotikari, ndakazoona kuti yakanga yabuda nemuteedzeri wangu ane maruramiro ekubuda nemotikari, iwewe wakanga usina kuzviita. Asi nepamusana pekuti ndiri mukuru, vazhinji vari kunetseka kunokumbira ruregerero. Ipapo ngapagadzirisike. Ndizvozvo mashoko makukutu. Kana tasvika mukukanganisirana, kana tasvika mukutadzirana, hazvina zera. Nekuti kana vakuru, gudo guru peta muswe, vadiki vagokutya, vagokuremekedza. Saka baba mukagona kukumbira ruregerero, mai mukagona kukumbira, mbuya tete wakanganisa wese akagona kukumbira ruregerero. Zvisinei kuti uri kukumbira kune mudiki kwauri kana kuti zvino dzimwe nguva vagandari isusu patakaitawo ngoro netsvakiridzi takaona kuti dzimwe nguva ukatangisa ruregerero, ukakumbira ruregerero, wakinura nyaya. Pamwe vanhu vambenge vagara zvavo, uyu akangofundumara, iwe rungoona kuti zvinhu zvakaderera uku, apa panenge pasina, iwe uchifunga kuti chiregai ndiite kuti tiyanane. Watibura. Iyoyo ndo nyaya iri kunetsa mudzimba mamutiri kutaura nezvamumu. Mumwe anoenda unobata foni yemumwe achiverenga mameseji ake, unyarara uita fange asina kuzviona. Unozara hako adhilita, but mumwe munhu atova nedatabase kana atotumira kufoni kwake kuti ati musi wainoputika anenge akukuratidza nemazuva acho nenguva dzawaitaura nyaya idzi. Saka ndambotaura paya ndichiti kune nyaya dzatiri kukumbira ruregerero, nyaya yesauti, asi kune nyaya yeshuga isiri kutaurwa. Saka ndicharamba futi ndakabatirira ndichiti haana kupedza nyaya yake. Ukaona wataura futi chokwadi, munhu yeuku kuregerera, kazhinji tinozwa kunzi munhu akakumbira ruregerero akazozvisungirira. Pamwe aremerwa manje kuti ane chokwadi shuwa nezvandakaita izvi kungondite zvapera. Hapane zvaari kundondirongera chete. Saka ini ndonetseka mai kuzonzwisa kuti tanzwisisana here. Ini ndakumbira ruregerero nemwoyo wese, pamwe ini ndaregererawo nemwoyo wese. Wandiri kuti wacho ndaregera ari kutodhauta. Ndizvozvo ndidhauta kuti no, handisi funge kuti ataura chokwadi. Ndizvozvo baba, ganda renyaya iyoyo yamuri kutaura, pane nyaya yakambotaurika mazuva akati perei.
mai vakataura kuna baba kuti varida kumboenda kunoshava, vari kuenda kuSouth Africa. Handifunga kuti mai vakabudirira kuenda kuSouth Africa, handizivi kuti vakanga vari kupi kana kuti kupi, uye muenzaniso wezvinoitika. Vakazodzoka mumashure mesvondo vaine zvinhu zvavo zvinoratidza kuti vanga vari South Africa, midziyo, mbatya, chii, asi vakanga vasina kutora pasipoti ka. Baba vakasara vakaona pasipoti kumba. Saka baba vakuenda kubasa kuseni vakangovatambidza chete kuti kana makuenda kuSouth Africa nguva inotevera musasiye pasipoti, kubva vaenda kubasa. Vakaona amai vatiza ka. Ipapo panga pasingade kukumbira ruregerere kana kujekeserana vamachakaira. Hanzi kana manguzoenda henyu musazokanganwa pasipoti. Ya, unenge wapiwa mutoro. Unenge wapiwa mutoro. Nekuti ari kuzama kukuonesa kuti haana zvakawanda zvaataura. Asi muchidimba ari ngokuti kuSouth Africa makaenda sei zvekunouya nemidziyo yesei musina pasipoti. Saka izvo zvega ndo zvaifanira kutenge vadzimai avakakumbira regerero. Vakachitaura mafambiro avakanga vakaita. Asi kungoti tine nine vanhu vanenge vaine zvekutozotiza iko kuya ndo kusava pamwe vanenge vakaenda zvavo vakanopinda nepasiri pabhodha kodhiana asi kuzobuda nazvo manje zvezve bhodha jumping tinoinzwa vanhu vachiita. Asi kuti uzonobuda nezvinhu zvezve mitundu ise hatiziviwo kuda kana uchinge waita corruptionwo nevanhu vemabhodha kuti upinde nezvinhu izvozvo zvinova zvekuzobhiraiba South African officials hurumende wozoya wekuno izvozvo hatiziviwo. Asi regai tine dambudziko futi pamudzimba mamapinda mumaisamba. Iyese vabereki tinofanira kudzidza kukumbira regerero vana vedu vatakabirika. Tine vana vatakazvambaradza mudzimba umu tichiti ndashaya chakati, ndashaya changu chakati, ndiwatora tikapomerana akakanobasereka aka. Iwe ndiye anoba kana kutopomerana navadzimai. Ndimatora chakati wozotozoona kuti chiya chandaitaura chiya chiri mumota, chiya chiri chakadonhera pasi pesiti mumota, kana kuti andakachisiya kuofisi kubasa, kana kuti Maria yanga iri mubhachi mandakatokira pamwe modhropu isingakinurwi nevana, ndo manda mine Maria yandarovera vana. Zvino sevabereki kuti uzochidzoka uchiti sori zvako mwanangu pai ndakakurovera mahara, sori zvenyu vadzimai ndakakutukirai mahara, zvobva zvarema. Vanhu ngavadzidze kudii kukumbira regerero. Iwo mabhosi ambenge ataurwa maCEO vaya, tine vamwe vatakadzinga tichiti vaba mari pakambani, ndokuzodedza maauditors, ndokubva vanyatsoita medi dzavo dzabhalanswa, tikaona kuti zveshu hapana kana mari iyi yakabiwa. Tinoremerwa nei kudedza mushandi uya. Sori zvako Tedious, sori zvako Vincent, paya takazonyatsoongorora hauna mari yawakaba, chidzoka zvako kubasa. Pane zvatakakuita zvezve kamwe kamaraka takakurwadzisa, nekuti munhu kwaakiuzwa especially usina zvawakaita zvinorwadza zvikuru. Uye vanhu ngavazive kuti kukumbira regerero, tine vanhu vakafa maisamba nezvigumbu vaitadza kuregerera. Zvinopa stress zvekutoti kana BP inokwira unotosvika kutonofa. Nokuti kana mundufu ndikaita sendopinda pakati penyu vamachakaire, mundufumu unoona muchiburitswa, dzimwe ndufu munotonyarira mhuri muchiburitswa tutsamba tusina nebasa rese, kuti vatete vakanga vandipa katsamba kuti inini mukadzi wanenge andimude pano, ava vakanga vazoti uyu ndingakatora chinhu changu. Ndiko kusaregerera kakwatiri kutaura. Garai makaregererana musine nguva hauzikanwe. Munotonzwa kutotaura panhama ipapo. Tete vediva vafa vakati mugopiwa maplates angu, mugopiwa manhinga angu, makapa angu akapunzwa naPeter. Apa Peter uya mwana wavatete vafa zvakapunzwa ari kuprimary. Nguva yese aingovatengera grocery, kudodhiraivha mota achitumira mari achivapa. Vaitadza chete kungotaura vari vapenyu kuti mwanangu maplates awakandiputira ayaya dai wanditengera ndinongonzwa kuada. Votengerwa vari vapenyu, zvozouya zvazvimatare nevamwe vanhu zvokuti kana iwe mwana unorwadziwa kuti ko mai vangu sei vasina kundiudza zvinhu izvi, kuramba vonoenda kunoudza hama dzavo. Saka tikuti dai vabereki dzidzai kuti kana maroorwa mava nemhuri yenyu, ivai close kumhuri yenyu, kuvana venyu muve close, muchikumbirana regerero nokuonesana, dhani kucharamba muchadzokera kwamakazvarwa uko munopezanisa vazukuru nanasekuru avo, mashoko makuku utakutaurwa nevaning'ina venyu kana nemadzikoma enyu, nenyaya dzinozobuda padzinamo. Ndizvozvo chaizvo vamachakaire mabva manyatsobaya dede nemukanwa, chirongwa chiri kunyatsofamba zvakanaka. Regereranai. Ndiro dzagara dzinopunzika, hakuna ndiro inogara nekusingaperi.
ko munhu akazofa wani vakapisa ndiro dzangu vakatora pureti dzaamwene makazodi mukugarisana umu tinoitirana zvakawanda. Ngatigarei tiri vanhu vanoregererana tigogashira ruregerero. Ngatisangane muchikamu chinotevera.